Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Nyaya ipano ndeyekuti ndinoda pfuma yangu, pfuma yemwanasikana wangu inoti Rusambo 2000 mombe nhatu tsvakirai kuno nembonano 100 US uye ubude pachena. Tinodzakira pamira mchenji ndinoona nyaya iyi. Regerai musati maenderera zvenyu mberi nditaure ndichiti munhu kana akasauya kudaro iwe wadedzwa nedare inotongwa usipo ende uye zvakatonyorwa pasummons raunopiwa munhu uchisaina kuti tinotonga nyaya iyi usipo. Saka ndo process yakuitwa, tinotonga munhu asipo, zviri pamutemo. Ndozvakaya kwamurira mchenji tipirei tinzwe ndimi mauya kudaro ndokanyachuru mune mito yenyu yatiri kungokumbirawo kuti mutitsanangurirewo. Saka ini ndakachikumbira kumukwasha wangu kuti andipe pfuma yangu nesupport mwana wake. Saka mwana wenyu arikugara nani? Ndimo naye here kana ari kwachamanga? Ari kwaAristina. Ndimo naye. Chii chazoita kuti muri nemwana wenyu? Kuti muzove naye mwana wenyu nini? Chii chakaitika? Akaramba kugara naye. Akaramba mhosva yake arikuramba pamoja. Mwana wake ari kuzova mwana wake? Usiku kuti haana kubvira ambogara naye. Aiwa. Alright, akangobitisa chinhu angosiya. Muchimari nguva yakati mwana akura akura. Aiwa mwana. Akupinda 2 months. Anopinda 2 months. Ndingade kuda kuti ndibvunzewo kune ambuya kuti inini maamitiswa makaita sei, makatora danho ripi? Mugare kunoko. Ndinokumbira kuti mutitsanangurire kuti makatora danho ripi mushure mekunge maamitiswa. Chandakakwanisa kutanga kudzana mama vangu. Saka mama vangu vakakwanisa ndakaudza mama, saka mama vangu vakakwanisa kunodedza vasekuru vacho. Ndichireva ivo sekuru vemurume vakabva vauya. Saka vakabva vatsanangurirwa semuviri wakaita nyaya vati ndichanomuudza. Saka mhinduro yavo ndo yatanga takamirira kusvika izvezvi zvapa nechatataona chine mupundutso. Aiwa, unogoedza kuti sezvo ndapuwawo ndamitiswa unokana kugotora danho rekuti regai ndoita mwana wacho. Ndakazvitaura, saka ndopaakabva azondiudza meseji yekuti ndine mukadzi. Aiwa, kutaura kusipinda, anzi makamboedzere kuenda. Kutaura kusipinda. Kutaura kuti ndiende kaenda kwaari handina kuenda. Chandakakwanisa kuudza mama wangu akanditi rega titanga tadedza sekuru vacho tanga tanzwa kuti iye anofunga kuti chii maringe newe. Achinoziva izwi rinonzi kutizira. Tinoziva. Iwe wakadii kutizira kumukomana wako akanga akukanganisa? Ndopandakataura naye pafoni akanditi ndopaakandiburitsa nawedze kuti kana wada kutizira apa ndingaonenge uchiuya kwezi ini ndine mukadzi. Uya simuzvake. Aida kubatsirwa abereka. Sezvo mataura chinonzi kutizira uchiziva here. Nokuti hakuna kuti mwana akamuitisa andiuda wababhira wenyamba kwake. Handizvo. Havana baba vakatadza kutunganidzira chivanhu. Nokuti chatinoziva ndechekuti kazhinji kana zvichinge wamitiswa unoenda kuna atete vako ndo vanokuperekedza kumukomana iyeye
mukomane kana ashinora kuona kuti atete ndoda ndazvipedza kukubvunza kuti wakamboedza here kuzoenda kumba kwacho nokuti haisi nyaya yamaifana kuti ungopedza naamai vako mungudzaiwa kudzadai naamai aiwa nyaya imaitofana kuti wakakuendesa kuna atete kana kuna ambuya kana mukoma wako ndiwo wokuperekedza ndozvatinoziva. Amai vacho vari ndiripa kwema amai munhanganza kuitiswa kwavo kusochinja mwana 2 months makuya kudara kuzokurira munhu akusambuka makamupa mukadzi wake kuti aine nhungu. Aiwa ndakatuma atete vacho vabuya vacho vari kuharare vakamudaidza akati ndiri kubasa haadainzwe kamava pamba pakaambuka mwana natetaga mwana kuenda naye ikoko pamba pakahawaniki andoya usiku kwangu painezera kana nagara motikari maagara motikari mumajaka anonagerukaza kumotikari majaka anokuizwa tida kusarisira chiriupa chivanhu chetu pachivanhu ivo ambuya vachakazovasendera mameseji vanawo mufoni achivati inini ndinoda kutanga ndatsvaga imba ndozomutora. ndifunga nyaya izvi tingangoda kuti irambe tichitsvagiridza mhosva yakaparwa iripo tanga tichakuedza kugoda kungobatsirana kuti next time zvinhu zvakadaro zvinofanira kuti zvitere gwara ndogwara rinoteera harizonyanyonetsa but anyway sinsiwo ino murume wacho asipo tizvozvo nyaya iripo zvekuti mhosva yakaparwa kune mwana uyu. Saka nditezvara vari kuda pfuma yavo vakwira kuti vada pfuma yavo kubva kumukwasha. Havana kubvira vamuona mukwasha, hapana chakabviswa. Saka vane zvinhu zvavari kutarisira kuve vari kuda pamukwasha. Saka vari kuti ivo vari kuda rusambo runoita 2000 vada mombe 3. Vanoda zvakare mbonano yavo 100 touya. Vanoda zvakare kuti mukwasha abude pachena, ndozvakanyorwa. Saka isusu tiri kuti mukwasha akanosvitswa shoko iri kuti auye kudare, haana kuuya kureva kuti mhosva yake ari kuiziva. Ndada kuedza kuona nemabvunziro amamuchiita kuti mukwasha ari kuramba ari ikoko achiita zvokuti aiwa inini ndinoda kuti nditange ndaita imba ndozokutora. Mazvibvunzo handakazviteerera, ndoda kuti ndiite zvakati ndozoti ndoti. Saka kureva kuti ndozvimwe chete zvinomurambidza kuuya kudare izvozvo. Saka asina kuuya kudare. Saka isi tiri kuti aiwa zvinhu zviri kudiwa natezvara mukwasha ngaazvibvise kuna tezvara wake. Kana ane chaanopikisa isi tatonga nyaya yasimo kuti tezvara ari kuda pfuma yake inove ndo yataurwa. Tinotarisa kuti mukwasha ngaabvise pfuma natezvara. Tatonga nhau iyi asipo. I think that's the judgment.